Kuna vanhu vese vanotoziva, ukatoona kutongoona panapa vanotoziva kuti mukomana aripi. Stori ndatora ndakuseri, ukatoona apapo wotoziva kuti mukomana aripi. Ukaona apapo wotoziva kuti mukomana aripi. Right. Timu redu rese kana vanhu vese kana shamwari nehama, nhasi tiri panonzi paGlasgow. Nhasi Sunday, nhasi takudai tamboshanyirawo nzvimbo ichi yeGlasgow. Right, Glasgow iri mukadoma. Ukapinda mukadoma woti papolisi apo wobva watoti Westview Gadzema Road, ndoGadzema Road wobva wati Glasgow, wobva wati panzi pachii pamberi apa usati wasvika kuRondo. Pamberi ipapo motopaziva parodi. Rodhi iyo yeGlasgow inonobudikira futi kurodhi yeChakare Road, inonosvika kuChakare Road. Waiteedza uchienda nayo uchienda paGlasgow. Nditori kuseri kunoku kweGlasgow, totoenda hedu kwatiri mukati muchenge tichingotokuratidza kuti ndokwatati touya kunoku. Kana chambochayawo katiripota chiudza nevamwe mashofeshofe epasi vaya vanochera pasi pepe, tiri kuGlasgow. Anoziva kuti Glasgow inzvimbo yeGlasgow iri nice manje.